Murukuwirirana here nai Kanoko? Hapana kunetsana? Munomudari handiti? Ndizvo? Ngatitei zvinhu zvinobatika. Mubvunzo uri kuti muri kuwirirana here? Kumba kuri right hero? Taura chokwadi. Hakuna mhirizhonga here kumba? Mhirizhonga yakamboitika hayo kumashure, but haina kuitika nababa Boti. Yakasimudzwa nevanova mbuya. Terera ka zita kwanisha rizive tiri kuti tine rimwe dhei ratauya rataienda kwadamba, taenda kwana damba wakandifonera kumanheru uchiti kune hondo, murume wako ari kukupopotera maringe nemhosva dzamakaitirana. Ipapo ndakafona asi ndakati hama dzababa Godi dziri kupopota zvichizokonzera kuti nababa Godi tizorwa, asi akatanga nenyaya ihama vanova mbuya. Saka inzwa takubvunza mubvunzo pano kumba kune rugare here? Kurugare here kumba uko? Isi kuti vatire truga izi. Asi hama dzemurume wako ndo dziri kukutuka. Dziri kuti kudi? Ipapo ndopa dzakatuka nekuti mbuzivi kuti zvakabvaoneka. Hana kuziva kuti dzakabva nekupi? Ndati ndopa dzakatukana kuziva kuti zvakabva nepi kuti vazotuka. Uona Kanokura kana uchida kubatsirwa nedare usapota uchinyepera dare. Ini kwandiri zvangu ukafona uchitaura kuti ndiri kunetsana nemurume wangu. I understand kuti wakataura kuti uri kunetsana nemurume wako nenhau dziyadziya. Ndikati andava kuti ndipe namba dzake andichanyatsokuyeoka, ndinofanira kunge ndakati ndisendere namba dzemurume wako ndizokumufonera. Hapana chakauya. Ai makati iye kana achiramba achituka murekodi. Yeah, you are right. Saka I am very right. Kuti pakuti wakanga wataura nyaya yekuti ari kukutuka ndikati murekodi zvizova umbo kuti ari kukutuka maringe nenyaya dzamakamboitirana kumashure. Sabu kumsaendeka ndoda kukona iyi. Ndakataura ndichiti andikuno kune hondo. Asi hondo iri kuhama dzababa Godi dzichase dziri kundituka. Mushure mokunge dziri kundituka ndo zvakazova kukonzera kuti nababa Godi tizorwa. Asi chakakonzera hondo ichi. Komanga makurwirei imimi nababa Godi? Baba Godi vanga nditiyo nyarara siya vakadaro. Iyo wakati kudi? Kumada ndikati vanhu vakawandibvirira kundituka kwareba kubva na5 kuzvinozvidza kusvika 8 vachingori neni chete. Saka hausi kuti hatisi kubatirana pamwe chete. Sounds the wrong information kudara ndi. Kana uyu mamusingarovana wanga singafanira kuripota. I remember ndinorangarira kuti unofanira kunge wakazofonera kuti Nyoni. Unomufonera pasemu isho. Asi inini wakafona ndikati kuti kana murume wako achikutuka murekodi kuti ati pave neumbo unoratidza kuti pane domestic violence apa. Kozi murume wako mudare akatamubvunza kuti anokuda here akati anokuda. Tikati unonogarisana naye here mukadzi wako maringe nezvaaita izvi? Akati hongu. Iwe ukatomupa mari yekuratidza kuti wamukumbira regere 60 US.
saka tinge tisingatarisire noise kubva kwamuri iko zvino zvinhasi ravo yara rimwe statement. Alright, anyway ngatimbochi cancela imi matu muri kucancela canceling chete ndizvo iwo mucharenga pamberi pedare wakati mudzimai wako nomuda ndizvo ko iwe hama dzako dzinozowana simba rekutuka uyu sei iwe uripo chero usipo. Vanhukadzi kuenda mumafufu kuhuni anokurukurirana nyaya zvotenderera zvodzoka zvinova kuti vanhu vazopopotedzana nyaya dzavo dzemakuhwa pakutukanzana kwavo naka ndisipo inini ndakamutsura tsiya nazvo tokuramba itanekupanda pamurowa zvokuti vaitirana chii aiwa ndezvava ndezvizivi zvano dzavaishupana dzavakanyererana kumakuhwa ina ndiri pakumutsura kuti siyana nawo vanhu vakuru naiye kanokora mainetsana nyaya dzemakuhwa here kana kuti nyaya ine chekuita nemarriage yenyu murito? nyaya yaishupa paye haina kubuda asi mataurirwo ayaita aingonzi munhu kana wakahura inini handipiwo furawa handije furawa yenyu neja furawa yenyumba kwenyu aitaura zvindende uyu aiya unova mbuya saka nyaya yacho kuti ibude chai takambozama kutsvaga kuti nyaya iri kufamba sei uye zvemakuhwa yakabva nekupi nyaya yakaramba kubuda pachena. Kanokora nekumwe kureva kutaura here kuti mbuya vaitaura kuti havadyi chikafu chinobuda mumba mako nekuda kwekuti wakaura ngatitei zvinhu zvekutaura zvinhu straight nekuti tika okay mbuya havaiti inini munhu nyange wakahura uri kumba kweko nyange chikwanzi wahurira ingave shuga ingave fulawa unodya nemurume wako inini mangwana handizoda kuti ndizoripwa nemuroora toda kuripwa nemurume wangu wakazotaura muromo wekuti pano handina mutuko muviri inini mukadzi waashe ndakamutambira noda kwekuti anga adiwa nashe saka nhau yacho chaiye avaitukira kuti dara yavainditukira kuti takazomboedza kuitsvaga ina kubuda yaingonzi nyaya haibude nokuti munhu wacho akataura habude. apa uri kungodzvanya-dzvanya hapana chauri kutaura chine musoro chinobatika nyaya yakauya muno mudare nemurume wako hamuchanetsana here nazvo? isi titu hatichanetsana titoira saka achinzwaka isu hatitongi musha woko amucharenga nekuda kwekuti tiri makurukota amamo dakukudzidzisa nditi mukanetsana chikuhwa chemumusha wekwenyu ndizvo tsvagai hama dzenyu dzinopedzerai kupi ikoko izvo ndezvekwenyu izvo isusu chedu inyaya dzasi waita kudaidzai muno tiri kubvunza kuti iwe nezvawakaitira murume wako ndizvo here zviva muri kunetsana uri kuti hatisi kunetsana kana matukana nanagogo vako kunzi iwe wakazodaichera wakakupa chimiro chakadii ndezvenyu tsvaga anogona kuzvipedza ikoko dare rino riri kutarisa ukama hwenyu muri tu ndizvo kuti uyu hasi kukushungurudza here maringe nechimiro chiripo nekuda kwekuti mudare akabvuma kuti anokuda ndo pane nyaya yedu chete asi kana dziri nyaya dzekuti mune zvamuri kuitira namafamily issues haapinde kuno next time usafone uchiita sekuti wanetswa neuyu nokuti iwe netsvaga mbuya uyo anotsvaga asekuru mugara panzvimbo 1 nokurukura nyaya dzenyu kwete kuti wakanzva mbuya wasitaura kuti pakazedai iyo waakira nezvawakaita ambuya hasi ndewakakutuma murume hasi ndeyakakutuma ende murume oyo hatisi ndisi takamutuma kuti iwe tirisa mukadzi wako kusvikira wamubati panzvimbo inoti pane nyaya dzamunewinza kuno dzatinefanira kunge tichibata isusu sekubata kwatakadziita handizvo kuziva dzokuti manetsana uko kumba kwenyu uko makaona kuti iyi ndatadza kuti nzwisisa panyaya dziri kutaurwa panapa avo ndiyana wako
ndisekuru ivo vai ndivane basa rese neakadzi avo ndivane basa rese. Kana makanzi ati mumba umu matadza kuitika chiitiko chinoitika mumba umu, ivo vaiva nepinda mumba macho imomo, macho munerema imomo, havana pavanenzi vanereme wavo nepedza hondo dzenyikoko ndebasa ravavo. Izi dzedu takabata chedu chikamu chakaita sei chakapera, kwasari chete kuti tese chete muzvikamu zvedu chete zvatakaita isusu, kwete kuti wakanyiswa kumba kunakadza narume akoko pamwe wabika sadzambodza wakupinza nyaya dzekuno kudare kuti amudhaga kuno kwakusisina rugare kuno. Asi ndizvo iye ndakatotadza kuremekedza murume wake Mbumira. Murume akakutsura kuti siyana nenyaya yacho ungadai wakagamuchira zvakadii ende haizombokurova futi. Ukadai wakati aiwa ndazvinga wakanyarara wakagara mumba mako, avo vari kutaura kusiyana navavo. Amai makanzwa murume asi kutsure, kana muri vamwe vanhu munokwanisa kuresponda nyaya yanditika makanzwa so murume akutsure iso kuti amai angana siyana nezvamuri kuita imi vemati muromo mipinda mumba menyu nenyarara zii makamona atera ikoko kumurume asi kubvunze kuti zvandakutsura paiwana kuzvinzva aiwaka ingwani manditsura pependa nyarara mauya futi munomba muno. Saka already naimba banenge muda kuti nditaure ndichiti kudii zvinodarika zvamanditsura panza munhu wekuti ane sumudza here ruoko ndononzi murume nomukadzika. Ii makaona kuti muri wrong, makaona kuti murume wangu aita chiki maningi kukumbira regerero kuti shava ndiri kukumbira regerero. Iyo murume akatoona kuti ini panapa ndiri wrong asi zvandiri kutsura nomukadzi izvi mukadzi ari kuti nditsura zvinhu zvakanaka anogona kuti amayangana aiwa sorry zvenyu minyarara asi honde yapera asi ndizvo. Chimwe chandakaona chiri kunyanya kukudza hondo yavo vanhu ava kuti rambe ichiendera mberi ndofunga pangomisa ndepapo pauti pakusanzwisisika kuti pane mhirizhonga yakumuka pakati pavo, but otherwise pakatorwa danho rokuti munhu akapindira pakati pava akapuwa murango mukati medare muno akagona kuti ateerwe nedare zviri pamutemo ava anoripa kuvanhu ava nyaya dzavo dzinombodzikamira. Yes. Kuti murume mukaona munhu anotora mukadzi wemunhu kurarama aine kutaura kwaanenge achiita musociety zvinogona kuramba zvakasimudza mhepo pakati pavo. Saka chataura chatokosha ndechekuti sedare ndofunga tinonzwisisa maitiro atinogona kuita kuti ava vanhu vagone kuva vanobhadhara. Ipapo zvakutaura ndizvo isitandati takakupera pava nenyaya yekuti uyu akafona achiti uri kumutuka ndikati murekodi tive neevidence yedomestic violence ndizvo taida kuve neevidence because ina ndatobhoikana kuti kuyo uri mambo naenda asingazivi kuti uri mambo kukona wamboya kuna mambo vakapa judgment iwo wakutanga kurova uyu mutuka uchimuabusa. Saka takatonge saka ndangoti asezvo uchigona kutonga chipfuurira mberi uchitonga izvi nyaya yako kana kuenda beta tunotora bepa redu ratakamusiyira letter of demand ratakamusiyira tatoti beta withdraw because unenge uri mambo chiudzai adzimai venyava havasafone vachitaura zvinhu siriro atide zvinhu zvo atide kudzoka kumashure nenyaya ndirisaenda ndakatovhisa effort because zvazvinotobowa ndinotsvaga mafuta kuti tenda unosunga munhu the very day iro ndo rari kufona wekumanheru kunokuzve zvinoti it's not like that. Regai pane panaida kuti tibatsirane. Ndinoona kuti vaviri ava zvakakosha kuti nevanhu vakuru vari kumba musanoite kuti uyamira ande muri kunzwa kuti murume ari kuti ndakazomurova ndakamutsura akatadza kutsura. Kanokora dai wanga uri mumwe anogona kunzwisisa, be submissive to your husband. Enda unozvirereka pasi pemurume wako
chiitiko chakaitika hachisi chiitiko chekuti iwewe pari zvino unonge uri kunhantomira netugunwe kumira nematozi uri kutokandidzana mashoko nemurume wako. Peace of Nisive akakutsura kana kuti ukatokonywa nechakaitika ichocho chazuru. Kurereka sometimes kune zvakakosha zvakawanda zvaunogona kukohwa kubva mazviri. Kana ukatukwa zverudzi kana ukashorwa zverudzi ukanyarara, zvinhu izvozvo munhu anonga achikushora iye anoona kuti anoshaya kwekuenda. Imimo vacho vaviri iyi ndonguva yekuti muchitoratidzana rudo rwacho rwakakura. This is the high time yamunofanira kunge muchizemberana pamashoulders. Asi mukaramba muchingomarana rudo rwacho kudzoka kwarwo kunogona kunetsa. Nekuti tikati rudo urwu ngarugadziriswe nekuda kwekuti wabhadharwa, rudo rwacho runongosipo chapo chapo. Rudo rwako ngarungodzokera pakuda kwaunoita mudzimai wako usina kubhadharwa, usina chauya. Asi zvinouya zvinotoenda kuti dare rakadini rakatotara, tsamba dzakatoenda. Imimi chiregai kunorwa. Chatoda kukutsura Elias maoko dare kana musha au tongwe nezvibhageri kana gona mombe. Unototongwa nekuti mai mwana zvamaita zviri rongo. Kana ukatonda hasi kudzoreka dzakwe papo musiya achita zvaakuita, wazogara kuti saka iwe naye kutodzwa chako hadzinzwi here. Unoziva kuti hasha varume chaidzo tisingadi kushorwa handigoni. chatongovapo apa ndechekuti nyaya yenyu kana zvanga zviripo zvanhu zvavhiringidza zvakamiswa zvakaita sei tanzwisisana panapa. Tanga nhasi yakutosumuka takudzokera pamutera letter of demand yatatakaendesa. Takukwanisa kuti tichiverengedza tibatanidze muwane kutonhodza uturu hwamuinawo zviri pakati penyika zvirambe zvikanganisika. Uye kuganza kunozoita munhu uyoyo anenge akatadza wacho ndekumwe kunokuramba kuchikonzeresa chinhu matambudziko pakati penyu. Saka takutotanga kutanga nhasi chaiyo kuti tione tingachibatanidze sei. Ende tsamba yange yakatoenda musi wacho watafonerwa neuti. Mudzimai wako akatofona pamapfuura nekumba kwedu pepe impapa penye handinatsopaziva ndepapi kana tiri kunyadaro handinatsopaziva ndepapi. Asi akatoti takapfuura nepamwe pato mudhuze nerodi. Saka munenge makationa kana kuti wanga wasipo kana kuti yakationa ando pakapatana hondo yayo atingatisadaro. Aiwa pahondo hapana yayengutsura. Noziva kufona kwandakaita musuye makanditora semuzukuru wenyu makati uri muzukuru wangu. Ndosaka ndakafona kuti sekuru ndibatsireiwo. Asi ndikufona kwandakaita handina kutoziva kuti nyaya yemuchachisona mama. Ndekungoti pamuchandipuwa malines nekutaura kwandiri kuita nemi muchamuchikuita. Ndofunga penda ndakataura ndakati sekuru zvanga zvakaita kuti murume kana asandide ngaataure kuti hama dzake dzidi makanditi muzukuru imba airamira kuramwaini. Sikeni nanotoziva kuti mimi ndimuchatokwidza nyaya kuisvika kuna mama. Asi nyaya yanga iri yedu kuti sezvo makanditi uri muzukuru wangu ini ndibva kutoraiwo sasekuru vangu ndibva ndatanga kuonesana pachi pafoni. Chakazoita kuti tidaro handiti tinenge tichiitira kuti takaendesa tsamba uko handiti. Asi munhu kana achikurova kana achikutuka maringe neishu yakaitika zvakureva izvokuti ari kushora judgment yakaiswa namama kana kuti ari kushora matanho ari kutorwa namama. Ndosaka takudaidzai kuti isusu uyu atangiti ndiye ane mhosva ndeuyu ndo munhu watanga ndakatonangana naye but kuona sekuti hachisicho chimiro chiripo. Bhozi uyu ndoda chitoti une mhosva bhozi haafani kukutuka haafani kukuita sei maringe neizvozvo mungatukira nedzimwe dzekuti hauna kuenda kumunda unosakura idzodzo hongu kwete iyi nyaya. Saka iwo pawakafona waitaura zviita sekuti muri kunetsana neishu iyoyo tazoita mudaidza mudai. Ngati nyaya yawe yakaneta ndofunga napana kungotsurwa chete kwanguru. Naye kwanguru kukansela imba kuti idzokedzane zvinhu zvirambe zvakanaka. Saka mimi sunungu Aiwa sukunzika. pei time yedu tikuita zvatiri kuita. We are working on those lines. Zvinhu zviri right. Noimba kuti kubatsira kwenyu ndokuchasunungura zvinhu zvese kuti zvifambe zvakanaka. It's okay.
sekureva kwandaita vamucharenga kuti the work is in progress. Chaunofanira kurestore iwewe ilove. Do not look much muzvinhu zvako zvekubhadhara kutadzirwa. Dzokedza rudo rwako first your wife. Miripo wako handikutoona kuti zvakangofanira kuti tambo izvi zviri pamudhudhudhu vakomana avo anytime anytime kungonohaka zvemudanga hatizivi kuti ndezvanakambivara. Iwewe nyanyoshanda chaunofanira kunyanyoshanda kudzosera rudo kumukadzi wako. Pfuma yako yekutadzirwa kwawakaita iwe iri kuuya. We promise you that. Kana uya akatukwa nehama dzako unofanira kuenda kusaidi kwake. Mudhifende. Saka nditomtsiura. Yes, defend. Hama dzako hadzifana kuwana simba rekutuka uyu. Iye wachafa nekutaura zvimwe sirizvo kune vamwe vanozoita kuti vamutuke poza vanongoita kurwadziwa. Okay. Nyaya yenyu yapera komana.